Kadana nasi kanzwana nando zino darudo itando sami toda baby. Tanga mati hello kumuri yeZimbabwe uye mutaura kuti ndimi ani wa Bloti. Hello Zimbabwe. Ndimi mai vake mwana. Zvibona hangu zvikutirenda pamiti. Nhai amai. Zviri kunzi mwana wenyu watangazve ndozvaakumuonza. Hanzi waakuroya futi guka, dhululu, kutsomwa. Ari kudhakwa nemadrugs yaonda adii. Ari kutorwarawo zvake Bloti. This is now the third week. Bloti akarara pasi achirwara. Saka zvese zviri kutaurwa izvizvi ndezvangowo zvekungosvibisawo zita rake, but otherwise Bloti anga akasitomugwa zvakanaka. Handoriwo neillness yanga ichitomunetsawo. Saka handisi kuziva zvese zviri kunyepera vanhu vachinyeperana pasocial media kuti azopera azodii, ari kudhakwa. Hazvisiri izvo Zimbabwe. Ari kutorwarawo ichitomunamatira iwo todawo maprayers enyu. No, inini ndazviramba zvangu, mwana wemuchawa, mwana waNetsai, mwana waNesiya Kazembe.